kuita zvine mutsinye kuEpwell. Saka tine mufaro wekutenda kuti mwana wedu nhasi ari kugadzwa zviri pamutemo. Tanga tichotadza kuita saka zuva ranhasi tiri kunzwa kufara zvakanyanyisa muri Epwell. Tauya kuzotsigira MP vedu Zalera chiri permanent cheparliament vari kupinda vari MP constituency Epwell constituency. Saka tikunzwa kufara zuva ranhasi vagari vemuEpwell. Munhu watakasarudzawo iye zvino ari kuti tiri kutarisira zvinhu zvakanaka muEpwell zvinosanganisira magedhi, matitle deed muEpwell. Tiri kutarisira change yematara, manga mune madust road. Saka izvezvi ari kuti tinoda kuwedzera matara mukati meEpwell. Uyezve ari kuda kutisira mamwe marobots. Epwell rinoda kuchinjwa kuti riite guta. Saka tikunzwa kumuda zvakanyanyisa nekuti mudzimai akashinga. Saka izvezvi izvo zvitara yakutoiswa muEpwell. Ndo patinozoshandisa shumo yokuti kwira mukadzi kwira, ende pamusoro mukadzi, usamira kana uchigona kushanda, usatarisa kuti tine position ipi. Chinodiwa mumusangano kugona kushandira nyika vanhu vachiita zvino zvevanhu.